Mhuri yeZimbabwe, dai munyika yedu yeZimbabwe muno mutengo wekuti auraya anofanira kuurayiwawo. Zvimwe macases ekuurayana angaite mashoma nekuti macases aya ndiwo akanyanya munyika yedu yeZimbabwe. Takaongorora macases evanhu vanourayana pachizvavo. Upenyu hwemunhu huri kufananidzwa nehwehuku. Kusubscribe pa this YouTube channel mahara, ndinokumbira usubscribe uturn on the notification bell. Zvinobatsira kuti iwe uzoramba uchiwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Nyaya nezvomuzuva ranhasi inyaya yaitika kuEpworth, iko kunonzi kuBapers in Epworth, ndokwaitikira chiitiko ichi. Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Macases anyanya senyika yeZimbabwe, macases evanhu vari kuurayana pachezvavo. Upenyu hwemunhu hauchakosheswi, huri kufananidzwa nehwehuku. Vanhu havasisina mwoyo wekuziva kuti uyu munhu. Inyaya yemutumbi wawanikwa kuEpworth wemurume iye anga achinzi Mako. Mako murume iye anga aine 23 years. Mutumbi wake wawanikwa paniye pacomplex near Zesa, ndopawanikwa mutumbi wake. Asi kuwanikwa kwaitwa mutumbi uyu, mutumbi uyu wanga uchiratidza kuti munhu akaita zvekupondwa, nekuti pachest pake anga achiratidzwa kuti munhu akaita zvekurohwa. Nokumburotiza zvatinofunga comment section. Chingori rest in peace kuna Mako. Mapurisa ati varoda kutanga vataura nemurume iye anonzi Michael Matova. Michael Matova vati varoda kutaura naye, ameno zvavaroda kutaura naye maererano nekufa kwaita Mako nekuwanikwa kwaitwa mutumbi waMako. Ndokuburitsa zvanofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Rest in peace kuna Mako. Ndatitaure zvanofunga comment section kuti macases aya opedzwa sei senyika yeZimbabwe. Much love.